Very good evening, manhero akanaka vana vaMwari kumativi mana enyika kwese kwatiri madoka chere munetamba aiwa isisu tinotamba. Let me just move my gadgets close. And a very good evening. Your evangelist Mangwende here online, and I'm broadcasting live on Facebook, and I'm broadcasting live on YouTube. So all those who can tune in, you can go to YouTube, just find Evangelist Mangwende, and those who can tune in on Facebook, you also search Evangelist Mangwende. Ndinodaira kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka kumativi mana enyika kwese kwamuri. Ndinodaira kuti zvandinotaura nguva dzose kuti hazvinei kuti tiri mumasituations akaita sei mukati meupenyu hwedu, zvakangokosha basi kuti titende Mwari kuti maita zvenyu Jehovha, maita zvenyu musiki, matiita kuti tione zuva ranhasi. Thank you. Welcome Tendai Nyabani, wherever you're watching from. A very good evening. And ndinodaira kuti Mwari wanemi kumativi mana ese enyika kwamuri. And I do really appreciate it. Vana vaMwari patinouya online tichiona kana paine vanenge vachida kuti vapinde muchirongwa tichikurukura pamwe chete, feel free to request to join in. We can do that on Facebook quite easily. Soon I will be broadcasting also live on Instagram. I am in the process. Lincoln Matwaya, how are you, my brother? Say wherever you're watching from. Zvakanaka sei kuti tigo broadcast live kuma social media platforms akasiyana, Facebook, WhatsApp, Twitter, everywhere. If I could broadcast at the same time, then I'll be able to, touch hundreds of people at the same time. But I know people will come, pop in, have a look, watch on Facebook. I value everybody. Anzi kuwanda hakuna kuwanda ndekwa Mwari. Pamuri wawiri. Inini I always say, chero munhu mumwe chete akalaika video yangu kwandiri it's a million. Kana munhu mumwe chete akalaika photo yangu kwandiri it's a million. It means a lot. Nekuti kuwanda hakusiriko kunoratidza kuti vanhu vari kuziva Mwari, kana kuti vari kuda Mwari, kana kuti wagamuchirwa naMwari. Mumwe chete chaiye shoko raMwari rinoti anosiyirwa vamwe 100 kana achinge arasika. Jesu unopa muenzaniso kuti mufudzi wemakwai anosiya 99 achienda kunotsvaga 1. Awana 1 anocelebrate, but ane 99 makwai mamwe anenge aripo. Kureva kuti mumwe chete pazana akakosha. Saka iwewe muteereri, iwewe mutariri, wakandikoshera zvikuru nguva dzose. Evangelist Mangwende, thank you. Nhasi tiri kuda kutaura pamusoro penhau yezviroto, kurota, dreams. Now, kune vanhu vashoma shoma. The world is about 7 billion plus people. Vana vadiki nevakuru, vohonwa, majaya nemhandara, 7 billion panyika pasi panapa. And pa 7 billion pachepa papa, majority evanhu vanorota hope kana vachinge varara. Vamwe vanoita zviratidzo kana vachinge vangoti dzumaire, kana kuti vari kunamata, kana kuti vari kuita meditate, kana kuti vari kuita mindfulness. The world gets opened, the universe gets opened, and they can see, they can penetrate the universe and be shown zvinhu zvakavanzika zvepasi rino iri. Now, inini I am not a neuroscientist.
neither am I a specialist in dreams, but ndine experience yakakura yemadreams kuburikidza nekunzwa nekuteerera vanhu vakawanda vachitaura pamusoro pemadreams, pamusoro pezviroto. Zvinobva zvandifungisa murume anonzi Robert Gabriel Mugabe. And by the way, I just saw somewhere on the internet something flashing kuti mutumbi waMugabe uri kuescotwa nemapurisa nemasoja nemhuri yavo kuenda kwakutama mission kwazvimba uko ucharadzikwa paweekend panapa. Anzi zvekuenda pairoseka zvinenge zvakona. Vamwewo vochiti ko mausoleum yainzi iri kuvakwa, yakanzi iri kuvakwa, patakaona pamusoro pakapostwa, pane mumwe wakaposta chigredha 1 chiri padenga ipapo, kuona kuti diga 1 excavator 1 iri pamusoro. We don't know. People are not showing us what's happening at the top of the Hiroseka, kuita sokuita kunge ameno pasina, but they are so powerful cameras out there. Dzine malens anogona kutora makilomita nemakilomita. Kune madrones anogona kuflyiwa over the Hiroseka. Why people are not showing us such pictures? It's everybody's wonder. Whether pakaiswa a very big screen, I don't know, but the news is the body of the late comrade Robert Gabriel Mugabe is being taken by road to Zimba kuti agowigwa this weekend. So Mugabe, maererano nemadreams, we remember achitaura nyaya yemadreams, achiseka kuti kana munhu akarota achitonga nyika yeZimbabwe otofuma achitaura kuti ndichaita president, kunenge kuri kurota zviroto. Dreams, in other words, aitaura kuti kurota, musati kana muchinge marota mofunga kuti ndezvechokwadi, nekuti hope nguva dzese hadzisi hope dzinotaura zvechokwadi. And from my reading and nekugugula researching pano neapo nekuverengawo mamwe mabhuku anotaura nezvezviroto, zvinotaura kuti about 95% yezviroto zvatinorota, zviroto zvaunorota iwewe semunhu, about 95% yezviroto izvozvo ndezvekunyepa. They are just fantasies. Lisa, ndeipi chipo? Hanzi 95% of those dreams, they are just fantasies. They are your fantasies. They are your thoughts. They are your imaginations. They are the things that you desire, the things that you wish for, the things that you fear, the things that you want to have, but in actual life, you cannot get hold of them. The things that you say, oh my God, dai zvinhu zvikasaitika kwandiri, ndo zvinhu zvatinonyanya kurota. The list is endless. Zviri sei pa Midlands apa, pa Stafford, pari sei. Amenoti mwana wangu, baba wako anorota stereki, I'm a dreamer and I love dreaming. Amenoti iwewe wakatorawo chipo chimwe cheteyo here sezita rako kuti unorota. So my dreams, hanzi 95% of our dreams are not true. Kureva kuti 5% ine something to do with the truth, in a something to do about you, cannot about your future, cannot about somebody's future. Now, ngatitarise isisu nyaya yezviroto. Vanhu tinorota kana tarara. Patinorara, ndati inini am not a neuroscientist. Saka tsananguro dzangu hadzisi neurological. Tsananguro dzangu ndezvinhu zvandino experience ini. Chandakaona ini kuti pane mastages ekurara. Pane patinongoti pinde mumagumbezi tichiri kutanga kubatwa nehope. Kana munhu akatitarisa anenge achitiona kuti uyu munhu asati akotsira uyu, but consciousness yake is just slightly going slowly.
maziso edu anenge achiri kufamba mbichana mbichana, and tobva tazopedzisira tapinda mudeep sleep. Tikapinda mudeep sleep tinobva takotsira zvokuti kana mbavha ikapinda mumba inouya ikasecha imba yose ikaenda nayo, isusu tikazomuka tichitoona takangosiyirwa patakarara chete. Pozoita fezi yatinenge taakutangazve kumuka. So izvi zvinhu zvese zvandiri kutsanangura panapa izvi zvinogona kuitika mukangova ikidiki so. Unonzwa munhu angoti nyararei a minute obva ati para sonzi ndinge ndakutorota naye. Zvazvinodudzira ndezvekuti hatirote kana tiri mudeep sleep, tinorota kana taakumuka. Pfungwa dzedu dzakuve conscious. Vamwe vangati ko vanhu vanoita aya anonzi madzikirira. Madzikirira akasiyana nekurota. Madzikirira kana taakurara chinoitika nemiri yedu ndechekuti this is science, and this is biology, this is neuroscience, but I'm not an expert. Ndiri kutaura zvandiri experience. I would love, if I grow up, I want to be a neuroscience. It's so exciting and interesting. Kune vana vadiki variko koko, please, this is a subject to study, neuroscience, to understand how the brain works, how the brain fires, how the brain operates, processes my information, because tanzwa. Now, ndisakangana kutaura nyaya yemadzikirira, kuti patinenge taakurara body yedu inoda kuti izorore. Saka brain dzakagadzirwa kuti dzinoita kuti body yese iite switch off. Saka kana yaita switch off, zvinofanira kuita switch off zvakare zvakafanana nebrain dzacho pamwe chete. Kungosara chete that bit yebrain inoita kuti tifeme, tinge tichinzwawo zviri kure kure kwete zvakanyanya, maorgans achifunctiona zvakanaka and so on, but body iri down. But chinoitika pamadzikirira manje ndechekuti body inoita switch off, mind isati yaita switch off. And zvadaro wochitanga imagination yochita kick in, and usually madzikirira are those things that you are so afraid of. Either someone who is coming to harm you, and it can be an animal or it can be someone. And Lisa is saying, I had sleep paralysis the other day. It is only a matter of the mind waking up before your muscle fully awake. Yes, the mind is up, but body ichaka switch off. So you will a danger coming, but you can't move your muscles because they are still switched off. You want to scream, but apparently you scream because everything, the system is still down. And munhu akarara paside pako cannot see it because your body is really, really resting, but the mind is awake. And as you struggle and you're struggling and you're struggling, you will end up, the body, then the mind ends up just kickstarting, and bah, you wake up and oh my God, you are just there. And madzikirira anowanzoitika immediate uchangotanga kurara, tichiri pa rapid eye movement ipo paipai ndopanoitika madzikirira. And paunoti barabara, there is nothing chiripo. And tell you what, dreams don't kill people, dreams don't destroy us, dreams don't harm us, they don't, because that 95% of the dreams are not true. Kurota is our fantasies,
It is the things that we wish to have. It is our fears. It is all those things that we have come across. I will tell you, Adzi, but how come in every time ndakaita madzikirira, I will see a vision? Iwo madzikirira acho tafadzwa. Madzikirira acho, they are actually visions. Because zvinhu zvauri kuona nemaziso ako. Dreams, ukatarisa, tikaenda muBhayibheri, Bible chairo chairo, sometimes interchanges the term dreams, vision. Akaenda kunorara akaona vision. There is no way you can see a vision when you are asleep. You dream. It is the mind. That I am not a neuroscientist, but this is my experience. You cannot see visions while you are fast asleep. When you are meditating, when you are doing mindfulness, when you are praying, and you are fully awake, you are fully aware of what is happening around you, that's the only time you can have visions. When you see visions, when you see things, and you are praying and you are meditating, when you are fully conscious, then that's a vision. If you are asleep, I want to classify that as a dream. So, nyaya madreams, tikutaura nyaya madreams, kuti vanhu tinorota. Inini ndinotaura nevanhu kuchechi, I will say from an example, machechi, kumapostori, paipe panonzi bvumai tirurame. Ndinonzwa vanhu vachisimuka vachibvuma. Ndikuda kubvuma nehope dzandakasangana nadzo nezuro. Pane vamwe vanozotaura nezvehope dzawakarota makore akapfuura kana kuti masvondo akapfuura, but vamwe vanobvuma hope dzawakarota nezuro. Ndakubvuma nehope dzandakarota nezuro, dziri kundinetsa, dziri kundishungurudza, dzandiri kufunga, and so on and so on. Now you realize kuti kazhinji hope dzatinowanzofocusa on dziri negative. Hope dziri positive usually dzinotifadza, dzinotinakidza, and tinokurumidza kudzisa parutivi todzikanganwa, and we don't follow them a lot. They don't keep on popping in our heads and by the way, I have got a gift yandinayo inini yekuti kana ndakarara ndikarota zvinhu zvinondinakidza ndikapatika ipapo zvisati zvapera, I can sleep. I can go back to sleep and continue to dream. It's funny, but it happens. I like it because I love dreaming. I understand that my dreams angu zvinhu zvandinorota inini, they are my fantasies. As a result, I can dream anything. But there is a small percentage of my dreams that I don't classify as dreams, but I classify them as visions, because pane nguva dzandinoti I want to do meditation, I want to do mindfulness, and I go into mindfulness state. Sometimes I will fall asleep meditating. I don't call that sleep, and I call that meditating sleep, mindfulness sleep. Therefore, everything that happens during the period that I am asleep while meditating, I don't class them as dreams, but I class them as visions, because my mind, according to me, is still fully aware of what I'm doing. Therefore, I will see visions. Yes, Lisa, I can put my dreams on pause if I want to, and I've done it several times. When I dream about you, my kids, sometimes I dream when we were Kwanyadiri, when we were Kuchimanda, and I'm having fun and enjoying it. And then some noise wakes me up. I just quickly check the noise and go quiet. And I continue with the dream. It happens. How it happens to me, I don't know. It might not happen to you, but it happens to me. Now, tichitaura nyaya yema-dreams, some people will know what is that? Muri say, tikutaura pamusoro pekurota. I think possibly you are one of those people who usually now and then will have dreams. Inini ndorota mazuva ese, every day. Inini ndinorota every day.
ndikarara ndikasarota zvinotondinetsa, zvinotonditambudza, zvinotondistressa kuti sei ndisina kurota ndarara. I dream every day because I like it and I understand my dreams. Now you might be familiar nenyaya yedream re security guard aichengeta pamba this rich person. No, now this rich person akanga aine rwendo rwekuenda kune imwe nyika the following day. Aibhururuka kuenda kune imwe nyika the following day. Saka mangwanani the security guard, usiku akarara, security guard akarota boss wake aenda rwendo, then ndege ndokubva yadonha and munhu wese anga ari mundege imomo akafa. Saka akati no, hope dzandarota idzi dzakakosha, rekera ndiende ndinoudza boss. Ndokunoti boss, unoziva kuti kudii, ndarota inini parwendo rwenyu rwamuri kuenda urwu, makwira ndege but ndege yaita dambudziko ikadonha and munhu wese inga ari mundege iyoyo afa. Saka ndaikurudzira zvangu kuti musaite sei, musaende. And boss wakati alright, handichaita sei, handichaenda nendege iyoyo inini, ndakudhileya ndozokwira zvangu imwe ndege, it's worth losing the money and kana zvichiseva life yangu. He believed the dream ye-security guard and now zveshuwa ndege yaiyawo haina kana kwayakatomboenda paairport ichingosimuka yakabva yadonha and everybody perished. But pakaenda boss wachidzoka, wakauya wakasvodzinga security wavo basa. Zvikashamisa vanhu kuti ko chirudzii, hatirarika pabasa. Vana vaMwari, pabasa hapararwi. Hazvina basa kuti uri kurota hope dzakaita sei, hope dzinotaura chokwadi here, dzaponesa munhu here kana kuti dzaita sei. Pabasa kana uri security guard anonzi 24 hours hapararwi. Ngatirarei kana tadzokera kumba. Kana muri masecurity guard mukaenda kumba masikati, musanoti pafoni dzama, paYouTube, mapa Instagram, mapa Facebook, kumbochata, kumbotaura pamafoni kusvika 12 o'clock. Imi muchifanira kuzonorara makamuka, munorota hope dzezvokwadi dzinosevha upenyu hwemunhu, but nekuti maisa kambani yemunhu at risk, imuchibhadharirwa kumuka dzingwa basa. So this is about you. But now let me say my dreams ndatini 95% yekunyepa. But kune avo vanotenda kuzviroto, kune avo zvavo vanotenda kuzviroto. Let us talk about izvo zviroto zvacho izvo zvezvi kuti kana uchibhilivha because chandinoona inini mukufamba nekutaura nevanhu, kune vanhu who are actually controlled nezviroto. Kune vanhu vasingadye kumba kwevanhu nekuda kwezvavanorota. Kune vanhu vasingamhoresane nevanhu, vatovengana nekuda kwezvinhu zvavanorota. Kune dzimba chaidzo dzakaparara nekuda kwezviroto. Kune vanhu vakabuda mabasa nekuda kwezviroto. Kune vanhu vakaurayana, kuuraya. Kune vanhu vanotori makuva kutaura kunoku nekuda kwezviroto. Kune vanhu vari in all sorts of mental states nekuda kwezviroto. They cannot be free kwavanenge vari nekuda kwehope, nekuda kwezvavanorota, nekuda kwezvavanosangana nazvo mukati meupenyu. People will spend hours describing in detail. But well, let me tell you, I'm saying describing in detail. What I have noticed in people when they are telling you dreams, because I do it sometimes, is they don't tell you everything. Chavanenge varota. Vanosarudza certain bits, because ndiri kutaura inini kuti with dreams, nekuda kuti mafantasies, nekuda kuti mafears, nekuda kuti madesires, nekuda kuti zvinhu zvatinoita come in contact nazvo mukati meupenyu tisingazivi. Hey, you can dream
when people tell you a dream, mufunge nhasi ndarota ndiri kwamukarakate, pende ndiri kwamukarakate, pane pandazoenda kumashops, but manje pakati apa pane zvinoitika pakati, because haubhururuke kuenda kumashops, vanosiya a lot of details, because sometimes pakati pa panogona kuitika zvinhu zvinosvota kana kuti zvinonyadzisa kana kuti so. A dream is a dream. A dream is a story. This is your mind. It is your mind that is just playing episodes dzeupenyu. Therefore, it can be anything. But you will find kuti vanhu vamwe vanove so engrossed pakubhilivha kuti no, zvinhu zvandarota izvozvo izvo zvinofanira kunge zviri zvechokwadi chaizvo. Ndigototadza inini kuzvitengera sutu nekuti ndiri kuti inini ndakarota mwana wangu Lisa achinditengera sutu. Saka handichatenga sutu. Christmas iri kuuya, hope dzangu dzandakarota nokunga sutu iri kuuya chete. Munhu otadza. Babangadze, welcome. How are you? We are talking about dreams. Munhu otadza kuzviitira zvinhu zvake kuburikidza nekurota. Hazvina kudaka. But what I'm saying is, kune dzimwe hope, 95% yehope dzatorota inhema. Bhuku yaMwari inotaura kudaro zvakare, munzwisisa uchenjeri. Ecclesiastes, this is a book that was written by someone who prayed for wisdom. Kuti Mwari ndipe wisdom. Mwari akamupa wisdom, akamupa neruzivo rwezvimwe zvinhu rekuziva zvakawanzika, even the power to listen to grass talking, kuti mhepo painofamba muhuswa ine message, noise anoitwa kutaura, miti, all the rustling of the leaves, shiri, they are communicating, mombe, mhuka dzese. He could. This is Solomon who wrote Ecclesiastes. So Solomon anonyora muna Ecclesiastes kuti zvese zviroto uyezve zviroto zvatinorota takarara nezvimavisions zvatinoona takarara zvese ndezvekunyepa. Anodaro Solomon. Read Ecclesiastes chapter 5 verse 7. He says that zvese ndezvekunyepa. Dreams and those visions that you see while you are sleeping are just but lies. What you need to trust in, chaunofanira kuvimba nacho, is kuvimba naMwari. Mwari haasi zviroto, Mwari haasi mavisions, Mwari ndizvokwadi. Madreams, ndati madreams. Now, you know what? There's this person akambondiudza inini kuti akarota hope. Now, hope dzaakarota ndedzekuti akarota iye munin'ina wake achinyura mumvura, achibva afa. Kurota. Then 5 months down the line, vakagara zvavo pamba pavo penge paine swimming pool. Akaona munin'ina uya waakarota achinyura mumvura, ari kuuya, ari kufamba so. And kufamba kwaaiita akanga ari kufamba zviya zvikuita kunge kudzedzereka and achienda nekupool. And do you know what happened? Kune mukomo akabva afunga akati, hope dziya dzandakarota, this is going to happen. Mufambira ari kuita munin'ina wangu uya achiita zvekudzedzereka sekuita kunge asi kutomboona kuti pane pool. He's going to trip, fall into the pool, and haagone kuswima, and inini handigone kuswima, anonyura cheto. So he quickly stood up, ndokubva aenda kubva anomubata, ndokumufambisa away from the pool kuuya uko. Uya akati ko indawa zvanzi ndangoona mafambiro auri kuita kuti unogona kutripa ukapinda mvura. Well, tese tiri tu hatigone kuswima, saka ingaiti tsaona panapa. Now, tell me, do you see here kuti zvinhu zvakarotwa nemukomo 6 months kumashuroko
nezvaakazoona. The dream just triggered kuti pfungwa dzake dzangu kuti remember the dream, munin'ina wako achinyura mumvura, now ona mafambiro ari kuita. The chances are anogona kutripa akapinda mumvura. Two of you can't swim, therefore act. So my point is, tinorota chose, but what do we do with the dreams? What do we do with the dreams? Zviroto zvatinorota nguva dzese tinoitei nazvo? Zvinotikonzera distress here? Zvinotipa hasha here? Zvinotipa kusuwa here? Zvinotipa kushurukirwa, kurasikirwa? Zvinotipa chicha? Zviroto. They are lies. They are just dreams. But kana ari mafantasies, kana ari madesires, kana zviri zvinhu zvinoitika in 5% zviri real in life, what matters is, what are you going to do about the things that you dream about? What do we do with the things, dreams, that this is your mind. This is your mind. It is your mind. It is your mind that is just playing a lot of things that we see. By the way, tine 6 senses. 5 senses are so common. Then 1 sense is still very common to everybody. Tine sense of sight. Kuona nemaziso. Maziso feed the information to brain. And peripheral vision, it's almost like 180 degrees. American, why 360? Almost 180 degrees. So you can see things that are happening there. But nekuda kwekuti attention yedu isisu normally inowanzo direct kune chinhu chiri dominating at the present time. Our minds will register distinctly my image. You can see me, isn't it? You can see what I am doing right now, because this is drawing much of your attention. It's catching the eye. But there are other things that are happening in your house right now, in your room right now, around you, things that you can see. Imagine patinenge tichifamba tiri panze apa kuti maziso edu anenge ari kuona millions of images, millions of information is passing through the eyes. Yes, it is from brain. And by the way, the brain does not lose, does not erase anything. Just like your hard drive in your computer, it doesn't erase. But not we have deleted something. In actual fact, Secretary Teach, how are you? Welcome. In actual fact, what we have only done is to remove it from the frontline files and put it in the back files. Those network brain, dzinochengeta zvinhu shure. So these are only eyes taking in millions of information into the brain in storing. Now, imagine kana wazorara iwewe. What is going to happen is your brain is now going to go into a idle mode to try and sort all the files, to put my files anibasa ku immediate memory and esas nabasa ku archives, and some of them deleting them kwaisa kuma shure ku subconscious mind. Subconscious mind, a lot of people are unaware that
the subconscious mind is at play. It is there all the time and it never sleeps. It's constantly running. So if it is constantly running, now imagine when you are fast asleep, this comes. Your brain is now doing its own thing. You are no longer, the part of the brain that controls consciousness is no longer there. There is the part of the brain that controls the subconscious. So it can play as many files as it's sorting them out and saying, oh, this one looks interesting. Oh, shiri penge chimboburuka. Then what's good about the brain is that the brain is so fascinated by certain things and it can begin to generate interesting stories, images around, or active films around what you saw all day. This is only about the eyes. Now remember that it's in 6 senses. Sense of sight. Kotika sense of hearing. Imagine how many sounds pass through your ears. And all these, as you no, and everything is being stored, is being kept. Komunhu dzinofemedza zvakawanda sei. McDonald's pari kunhuhwa pana. This, oh, that, all the different types of smells dziri kupindawo, dziri kunoregistrwa. Komuromo, sense of taste, sense of touch, all sorts. Kochizoita the 6th sense, your intuition, that wise mind, that intuition. Imagine that mind. Now, tell me, chindiudzaiwo kuti how many billions of information do you have in there? Kochizoti ndoda nesocial media yakazoti kuuya iyi, pawaona ichi, pauri kutarisa pasocial media uri kuona news, pauri kuona news munhu ari kuona ichi, ari kutaura ichi, hey, when we sleep, to be honest, we are going to have all sorts of dreams. That's why maakuona kuti madreams ataanawo mazuva ano. I will tell you one thing what happened to me rimwe gore. Ndakarota chiroto, and ichi ndinochiti chiroto it's a vision. It was a vision, but I want to use it as an example. Ndakarota inini ndakwanisa kubhuruka kuenda kumwedzi, and I arrived on the moon and landed on the moon. And what I saw on the moon was beauty and distressing and suffering on the moon. Kwekusina munhu kana vanhu, kune munhu one wandakaona ari on a pool that was really looking sad, rine mvura iri grim and isina kumbonaka, isina kumbodini. And the message was, this is what is happening. The moon is dying. And the world will end. And then I came back. Now, let me tell you, this is purely because I will tell you, I've watched my film about the spaceship, and in the period iyoyo yakaenda the first people who went to space, who went to the moon, and I read about it, and we even saw the space shuttle going to the moon because it was broadcast on
on the radio that it will be going by this time and this time, and if you watch during this time of the night, you will be able to see it. And we saw it. So it's highly likely that one of the days when I'm sleeping, such things will come. But now, inini handisi kuti chiroto ichocho I took it very seriously. The message is this world, if we don't look after it, it will come to an end. So what do I do about it is what matters. What do you do? Ndinonzwa vanhu inini vachiti ndakatarisana nema-examinations manje ndarota ndichienda kuexamination, ndasvika kuya ndaona vamwe vangu watoo pakati pekunyora, inini ndanonoka, saka ndazonzi inini hauchatonyore bepa racho, saka zvinoreve chii? Haudi muprofita anokuprofitira hope dzakadaro. No, actually, no one. Hazvidi kuti pave nemunhu anointerpreta madreams, nekuti madreams ari pachena. It is what do you do about your dream? Just break down the dream and know what it is saying. Warota, wakatarisana neexamination, right? Wakatarisana neexamination. Wakatarisana neexamination, right? Kana kuti wakatarisana nedissertation. Kana kuti wakatarisana iwewe nebasa, neinterview, right? Kana kuti wakatarisana nekunotanga basa nyowani, right? And wosangana nehope iwewe dzekuti wanonoka kuenda kuexamination. Waona vamwe waenda kuexamination, but pawasvika iwe waona kuti aika wanonoka, vamwe watotanga examination kudhara, ndokubva zvanzi saka hauchatonyore examination racho, kureva kuti you have failed it, kana kuti you are going to be deferred. What do you do about that? The message is simple. The message is so clear. It's straightforward. Zvazviringotaura ndezvokuti watove aware kuti inini zvandiri kunyora examination mangwana, nyaya yangu iyaya yekubva kwasara 10 minutes, mangwana ndinofanira kuti ndibve pasara 30 minutes. Nekuti examination ndofanira kubva early. Kana zviroti ndichabva panapa inini 1 hour ahead of time, let it be. Nekuti kukurumbidza kwangu kusvika paexamination center, I lose nothing. Zvinondondipa time yekutomboita browse zvangu, kana kuti kumboita reflection, kana kuti kumboita meditate, kana kuti kumboita mindfulness, yekuti pfungwa dzangu dzigadzikane ndinyore examination. You don't lose nothing. But kana ukati iwewe mazuva ese pauri kuenda zvako kuchikoro, pauri kuenda zvako kubasa, kusiri kubasa rawakatowana kudhara kwaunogona kunonoka ne20 minutes ne30 minutes wofona kuti ndiri mucongestion, wozviita izvo interview, iwe warota wozofa kuti haini ndinorota hope dzinoona inini. Hope dzako hadzioni, iwe ndiwe usingaoni. Hauoni, hope dzako hadzioni, iwewe ndiwe usingaoni. Hope dzinorota. Now, pane dzimwe hope ndatinini, pane dzimwe hope dzinogona kurotwa, dzatinogona kurota dzinotaura zvechokwadi. I'll tell you about this. Zvakaitika ndakamboticha kurushinga for years. Ndakamboticha kurushinga for years. And kune mwana mudiki chai akamuka makuseni achiti ndarota inini pane umwe musha uri kunyamatikiti, panonzi paningi. Pamusha ipapo inini pandenge ndichirota, panzi pane mwana wavo akaenda kuhondo akasadzoka. Saka ndataurirwa muhope imomo, mwana iyeyo andiudza kuti ndiudze vabereki vake paakavigwa.
wagonomutora agovigwa zvakanaka. Avakati mwana mudiki about 6 years 5-6 years akarota hope dzakadaro idzodzo. Wanyazoona kuti kuchimhanda kwatenge tirika kuti mwana uyu agoziva zvekunyamatikiti nemhuri no. Kana ivo vabereki vacho vaita kuti vazive mhuri iyoyo, vakati okay, regera tibvunze isusu tigoenda kunyamatikiti tigobvunza kuti kune masabhuku ekunyamatikiti pane mhuri yakadai. And yes, that family was there and very true. Wane mwana wavo akanga akaenda kuhondo, pakadzoka vanavo vamwe, iye haana kudzoka. And zvechokwadi wakati hongu zvikanzi okay, ndinonokuratidzai. Wakakwira bhazi, wakarova masango, wakaenda nemwana mudiki, akapinda nawo musango, akavaratidza kuti apa ndopara. And zveshuwa wakafukunura, wakamuona aripo, akafukunurwa, akauya akavigwa. Nanhasi uno akavigwa parushinga Hiroseka. Now ndinoda kuti mutarise, kune dzimwe hope dziri so specific. They are there. I'm not saying hakuna hope, because shoko raMwari tikatarisa tsamba yandakuisira yapo Joel 2 pa28, Mwari achitaura muna muprofita Joel through prophecy anotaura kuti pamazuva ekupedzesera, at the end times, kumazuva ekupedzesera, vanakomana venyu nevanasikana venyu, the young ones will prophesy, right? The young ones will prophesy. Vakuru chembere neharahwa dzicharota hope, uyezve varume vechikuru vachaona mavisions. Now, this is not something that is not true. That in 5% of the things that you dream is true. 95% is not true. 5% has got an element of truth. But put them all together. The big question is, what do you do with your dreams? That ini ndakarota ndiri kumwedzo, ndikarakidzwa, ndikaoneswa, ndadzoka pano, ndakaziti inini, all right, nyika yedu iyi tikasaichengetedza isisu iri kuguma. And this is true. Kana iwewe ukasachengeta nyika ino, and nyika ndiani? Nyika ndiwe. Kana ukasachengeta upenyu hwako. So from there, it transformed the way I think about the world, because it was so assertively shown to me that the world will come to an end as the moon ends. I know kuti kune rumbo rwatinoimba kuti zuva richadzima, mwedziwo uchapera, wakaipa wose wachashaiwa pekuhwanda. I know there's that song, and possibly this is what was happening in my mind. But that aside, to me, it's a lesson. I must look after myself, because I am the world. If I don't take care of myself, thinking God will look after me, and I neglect myself, neglect the world that I live in, it will come to an end, and it is only humanity that will suffer. God will not suffer if this world comes to an end. Therefore, as a person, I have transformed to begin to live a life that is full of love and kindness. This, I will tell you, has transformed me to be a different person. A person who is loving and kind and forgiving. Very empathizing, very, very sympathetic, and very, very compassionate.
myself, others, and the world. Because pane zvimwe zvinhu mufunge vana vaMwari zvatinoratidzwa naMwari, zvatinoratidzwa nepfungwa dzedu, zvatisingagoni kufunga kana tichinge tichidaiso tichitaura kudaiso. Right now, while you are watching, you might be judging me, you might be thinking, oh, what's Evangelist Mangwende, all this and that. But when you go to sleep, I come in your dream. I come in your dream and I begin to teach. Miranda, mzukuru ndeipi? And I begin to teach in your dream. I begin to preach in your dream. Things begin to happen in your dream and I am there. Nyaya iripo ndeyekuti, instead of getting yourself too excited or being wound up, why is it that I'm dreaming Evangelist Mangwende muma dreams angu? You think, what are the lessons that I am getting from this dream? I'll share with you again a dream randakasangana naro inini just recently. I dreamt and I was dead. I had died in my dream. And then my spirit, me, which is me now, this which is talking to you, I said, I want to go and see what people are doing at my funeral. So I came and I saw people doing totally different. Kuzvinhu zviri pamoyo wangu zvandinoda, zvinhu zvandakanyora zvandakaudza funeral directors, hazvisiri zvawaita. One, coffin rawakanga wakandiisa was ugly. Coffin chimwe chekuti wangobatanidza so. And wakanga wachindiviga kuZimbabwe. And then ndakati, what's happening here? And we had a conversation with someone. And when I am having my dreams are so powerful and are kind of visions when I've been doing mindfulness and I go to sleep. Remember I said, such dreams, I don't call them dreams, but I call them meditating dreams or mindfulness dreams. So I was speaking, and the person that I usually speak with in my dreams is the Lord Jesus Christ. So I said, look, people, what they are doing is not right. And he said, yes, I'm also surprised why they are doing that. But pandakadongorera muguva mangu wandiisa mucoffin, necoffin racho, ndakaona inini vaita zvimwe zvinhu zvirimo zvandinoda kuti ndizoitwa, asi handina kuzviudza funeral director. Ndo zvavakanga vaita. Vakanga vaita zvinhu zvisiri palist rafuneral director. Vakanga vazviita asi ndisina kuvaudza. Zvandakati vaiti vakanga vasina kuzviita asi ndo zviri palist. So when we had this conversation, they all of a sudden come together and said, no, what we are doing here is not right to bury muvhangeri kuno. Ndobvaburitsa. Plus coffin racho, sure mungaviga muvhangeri mucoffin rakadai reri. Vanhu mapostori nevanhu vese vangoti sure regreti ningirigiri. No, let's start all over again. Then we moved away and went happy. And I woke up and I said, wow, this is really interesting. Really, really interesting. So now, like I said, that evening, it's a little bit hot in here today. So that evening, it's about what you do with your dreams.
right? Ndakati, okay. And this is after, my daughter, my elder daughter was here a couple of weeks now ago. Well, after they left, and I was thinking, okay, all right. I need to talk about certain things, right? I need to talk about certain things with my family so that they know what they need to do about this body when I die. I haven't said it. I haven't spoken to them about it. But this is a dream that is talking about things. This is dreams. Saka, hope, it's what you do with what you dream that matters. Kune zvimwe zvinhu zvati, for example, ndataura nyaya yekumwedzi, right? Nyika ichaguma, pasi pano tichasafa. We need to recycle. Shamani, kana chero asingagone kudini, ungatadzewo kuti gaba riende murecycling, plastic iende murecycling, makoko echichi aende muchi. Hello my wife, EvangMangwende, muri sei? Kwamuri ikoko tiri kukuonai. Tambotaura nyaya yezviroto yevamwe security akange akarota ari pabasa kuti boss ndege yamakwirai. So there are certain things that we can do. Ndatini zviroto. But shoko yaMwari, Genesis 41 pa 1 kusvika pa 7 panotaurwa nezvezviroto. Bhaibheri rakazara nemadreams. Faro, Josefa ari muEgypt, Faro anorota kuti ndarota inini muchibuda munayo, mombe akanaka uyezve akakora. Asi ndakaringa kudaro, pabudazve tumwe tumombe twakaondoroka, kubva twasvika, kubva twadya mombe dziya dzakanaka uyezve dzakakora. Ndichakaringa kudaro, kubva ndaona zviyo zvakasvika zvichibuda zvichimera. Ndichakangoringa kubva pabudazve tuzviyo twakaondoroka, kubva twadya zvakakora, kubva ndapatika. Handiziva kuti zvinoreva kuti kudii. Even ini ndisiri Josefa, kunyange ini ndisingadudzire hope, ini ndinointerpreta madreams. If you have got any dreams, email them to me or send them to me, inbox me. I interpret dreams. Hazvina basa hope dzakaita sei, whatever dreams that you have, I can interpret dreams if I want to. Sometimes people have said, oh, why can you interpret this? And I said, no, I can't. I cannot interpret that dream. And I just give advice on possibly what to do next. Ndati dai ndenge ndiri chero ndisiri Josefa, Mambo Faro ndange wataurira kuti inhamo iri kuuya. But now kuziva kuti nhamo iri kuuya ka hazvisiri izvo zvine basa. Josefa paakaudza mambo kuti inzara iri kuuya, hazvina kuperera ipapo. It doesn't end there. What do you do with the knowledge of the dream? Warota, warara usiku hwese, warota iwewe, warota uchiona zvakadai nezvakadai. What are you going to do about it? Are you going to sit down uchichema kana kuti unoda kuzozadzisa zviroto kuita saJudas? Handi munoziva kuti Judas akazadzisa chiprofita kunzi kune one munhu anodya neni mundiro, ashanga achidya neni mundiro ndiye achanditengesa inini. Akawe Judas, to wed the one who fulfills dreams in a bad way. What do you do
with your dreams. Tichenjerere vanhu vatema. Vanhu vatema tine tumwe tunhu twatinoassociata nato kuti hanzi ukarota uchidya ukarota uchidya rufu, especially uchidya paine nyama, hanzi rufu. Naimi uri kuroteswawo maguta, uri kuroteswawo kugarika, uri kuroteswawo rugare. Chii chinokutadzisa kuti uti inini ndarota ndiri pamabiko ndichidya sadza nenyama vanhu vakawanda. Uchitarisawo kuti right, imo mumhuri medu munomu takapedzisira urindi kuita mabiko atinokoka vanhu vachiuya pano kuzotiunganira, tichigocha, tichinwa, tichifara. Takazvipedzisira rini? Uchaona kuti maybe you have not even done it in your life, yet you are working. You are working every day. You work 7 days a week, doing 50 hours dzaunosenza pasvondo, but hauna paunozvitritawo kuti ndiri kuda kumbodaidza hama dzangu dziuye tiungane tidye. Hauna paunombozvitritawo kuti no, mari yangu yandinosenza ika ndida kuti ndimboendawo kuholiday, ndida kumboendawo kuholiday ndinoga. By the way, imi munomboziziva here, inini ndakadzidza zvimwe zvinhu zvikuru sitereki pakufamba mudzimba dzevanhu, kuenda kumaholiday and so on. I've learned a lot. What did you take? Mufunga ndakadzidza ini kuti mbhedha yatinobhadharira mari kuenda kumaholiday haigadzirwe kumastoro mamwe anoshamisira basi. Kumastoro mamwe chete iwayo kunana DFX uku ndokunogadzirwa mibhedha iyoyo, ndokunogadzirwa mametresi iwayo, ndokunogadzirwa mashitsi, ndokunogadzirwa maduve, ndokunogadzirwa mapilo, chero matoilet seats anongogadzirwa ikoko kunana kunonzi kunanani kunana whatever the range and B&Q and so on. You can get luxurious stuff. Woisa mumba mako, imba yako yove seroom, bedroom rako rove seroom yekuholiday. Munonyanya kurota zvisirizo nekuda kuti munospecialize, munofokasa kwamusiri. Munofokasa kwamusiri, munofokasa. How many people vanorara patumbhedha tinoti tswikiri mbhedha wako unorira, yet kunoku kwaanopedza more time ari kudiaspora anogara upenyu hwekutambudzikira, but kumusha kwaanoenda once a year kana kuti kwaanoenda once every 2 years ane zimbhedha, and haaiti 2 months ari kuholiday kwacho, anoenda kunoita 3 weeks paanenge atorebesa 1 month adzoka kunoku. So where wotadza kurota iwewe hope dzekutambudzika. Aiwa, unorota hope dzekutambudzika, unorota hope uchitambudzika, uchirara pauri kudyiwa nemajuru kana kuti uchinanirwa nemasosi kana nechini kana kuti muri mumvura, nekuda kuti uri kutadza kuchengeta paugere. What your dream is just telling you is look at yourself, search inside yourself for the answers and interpretations of every dream that you have. Kwete kuti ndakarota mwana wakwanhinga achizodai, therefore anofanira kunge aine some ill intentions about it. If that is the case, then what are you going to do about it? Put security measures then in everything. Put my security measures so that you guard yourself against whatever. I will tell you rimwe gore zvakamboitika ndezvoti ndakaenda kunoona imwe shamwari yangu kune rimwe guta. So taenda kumba tichangoti rarei, ndakarota ndichiudzwa nemumwe munhu kuti iwe muguta mauri munomuka muri dangerous.
Saka ukasachenjera unogona kutadza kumubuda uri mupenyu muguta rineri. Pandakapatika so ndakati kurota. But quickly ndakati nini, no, yes, kurota, I know it's ichi ihope, but what do I do about it? Actually muguta muno manzi hamusi safe. Saka inini ndakuita sei, ndakuenda motikari yangu iripo panzapo. Ndobva ndati kune shamwari yangu ndikati, shamwari, something has just happened kumba, ndafonerwa kuti ndiite sei, ndiuye, so sorry, I've got to go. Kanzi wachichichi, ndikati sorry, I've got to go. Kwakutobuda wototora bhegi rangu motikati drove off, boom, back. It's what do you do? Handina kuda kuita hazvisi zvinhu zvokuti ndichazoti maybe vanhu vepamba ipapo pane zvongo vachida kundiita, kana kuti maneighbors pane zvongo vachida kundiita. No, ndakati nekuda kwokuti ndataurirwa zvinhu zvakadai mukati mehope dzangu, inini, to be on the safe side, I lose nothing by driving and going and driving safely out of the city. Kureva kwaJehovha, it's what you do. Kwete kusimudza moto, kwete kusimudza chimoto, kwete kutanga ini ndakaona vanhu, I have come across people who will spend the day vakasuwa nekuda kwehope dzavarota. Hope dzandarota inini nhasi hadzisi kunyatso kundiitira zvakanaka. Komo waroteiko? Ndarota baba vamwana maroora mumwe mukadzi. Chiche chaitika kuti ndizoroora mumwe mukadzi naye muhope idzodzo. Hazvina kunyatsobuda pachena, hazvina kunyatsodhibha, asi ndokachikamu kandangopiwa chete ikakawo. Munhu akutoswera akati zii, kana varume vamwe akutoswera akachengera mukadzi kuti mukadzi hafambe, kana kuti mwana habude panze apa, mwana anotadza kufara uko achifonerwa achiitwa sei, nekuda kuti ndakarota inini adai. The thing is, what then do you do? Search inside you. Nekuti dzimwe hope dzedu, they reflect our insecurities. If we are not secure ourselves wherever we are, kana tisiri secure pabasa, tinogara tichingorota tichidzigwa basa richipera, right? Kana tisingasevhi mari, tisingachengetedze mari yedu zvakanaka yatinosenza, tisingaitawo masavings, tinogara tichingorota takasauka, tinogara tichingorota tichisungwa nekuda kuti tatadza kubhadhara zvikwereti, tinogara tichingorota tiine nzara nekuda kwekuti we are failing to save, we are not secure. So look inside you, where are your insecurities? If you are insecure in your relationship for any other reason, kungave kutadza kuchena, kune vamwe vakuti chero akageza sei, nekuda kuti choice yake yehembe hadzifite. Yes, unorota zvisirizvo, but hakusi kuti zvakaipa zvauri kurota. Uri kuratidzwa nesystem iri mauri, which is your brain. This big thing chiri musoro, brain, the brain is the most heaviest part of your body. Nekuda kuti yakatakura, ine zvakawanda. Brain ine tuma compartments, tuma segments, tuma chini, tunoita tumabasa twakasiyana siyana. Saka kana ukasecha iwewe each and every bit, kana uine problem yekunzwa, if you've got poor hearing,
if you have got poor hearing, uchaona kuti iwewe, Master Mateo, how are you? Nice to see you. Kana uine dambudziko rekunzwa, uchaona kuti iwe une problem nevanhu kana wakataurira pasi pasi, nekuti uchatadza kuzvinzwa and unofungidzira kuti nekuti vataurira pasi pasi vari kukureva, yet that is not the case. No, havasi kukureva, vangoderedza mazwi. What do you do if you have got bad hearing? You need to get a hearing aid and correct it. Correct your hearing so that when people lower their voices, you can still hear them. When people shout, you can still hear them. When people are talking normally, you can still hear them. The same applies for people with bad eyesight. Wanafunga kuti you are doing things beyond their sight. Muri kutora advantage kuti ndopfeka magirazi. Saka kana ndisina kupfeka magirazi, chichaitika ndechekuti handisi kuzoona zvamunenge muri kuita. Saka unoda kupfeka magirazi. And you see, handi munozwa kune syndrome inonzi short people syndrome, yekuti vanhu vapfupi all the time vanofungidzira kuti vanhu varefu vanovadyerera. Vanofunga kuti vanhu varefu vanovadyerera because vapfupi, so vanowanza hasha. But that's not the case. It is not the case. Kana uona kuti uri mupfupi stereki uchifunga kuti vanhu varefu vanokudyerera, just buy high heels. Simple. Buy high heels and you elevate yourself. You are told, you come closer to them and tell them a lot of things. It is about us. We need just to shift our minds, the way we think. If we manage our brains, if we manage our minds, muchaona kuti mimi zvinhu zvese unorota limousine. Now let's go back to dreams. Unorota limousine, hanzi ukarota limousine, zvinoreva kuti roof. Come on. Kokuti Mwari wachandiblessa mukati muupenyu hwangu nekufamba kuti ndichaitawo as an occasion where I will hire a limousine paoccasion ipapo, ingave graduation yangu, kungave kana graduation, muchato wemwana kana whatever, kuti ndichambohayawo limousine, ndinoenda kubasa, ndinodini, ndinoita sei, chii chinonditadzisa kuti on an occasion, birthday kana kuti paprom kana kuti pachini, ndichazvihayira inini a limousine. Why do you think negatively? Why do you always think darkness? Ziroto, 95% are your fantasies, are your desires, are your fears, are your wishes. They are the things that you really sometimes want to push back. You don't want to think about them because either they scare you or either they will cause you distress and so on. But the bad news for you is that what you see and think in black and white, you dream it in color. You dream about it in color. That's the sad news. It's good news. Search inside you. Search inside you. You know what, guys? From today, my dreams ese amunorota, zvese zvamunorota zviya chero ukarota ni kana ukarota chi, fix it on yourself. Turn it to yourself and say, what do I need to do? Ndiri kunzi chini nedream yangu pamusoro peupenyu hwangu nemhuri yangu, extended family, the community, and so on. Ndozviroto shoko raMwari hanzi Ecclesiastes chapter 5:7, dreams and visions are meaningless. Ecclesiastes ndamuda munzwisi uchenjeri anotaura kuti zvese kutungana kwemhepo, kudzingana nemhepo, zvese hazvina maturo. Your dreams, act on them by changing yourself
because they are about you. They are rarely about the other person. They are about you. And there is something that you can always do about it to transform yourself. Inini ndinoti kune vanhu vakawanda kana uchida kuona kuti hope hadzisi dzezokwadi, dzinongorota zvese zvese. Rota nhamba dzeloto uende unotenga tiketi reloto uone. Kana uchida kutesta, vanoziva zvandiri kutaura, vanoziva. We have dreamed so many times, nhamba dzemabhiza, nhamba dzeloto, nhamba dzechi, and you have gone to play lotto and you still have not won £1 million or $1 million. Maybe by coincidence, you've just come up with 2 numbers or 3 numbers that pays you about £40, not the millions. And ukanzwa vanhu vanowina lotto, ukanzwa vanhu vanowina Euro millions, they will tell you they did a lucky dip. It was a lucky dip, not numbers that they dreamt, not numbers that they sat down to think, when that was number 10, number 4, number. It's lucky dip. But there are a few cases where people have actually dreamt numbers and it has come, but the percentage is so small, it's so tiny. It is you. Rather than focusing on thinking, numbers and ndarota ndichawina lot, number idzi ndaunotamba lot. Think of how can I save? Why not say number idzi dzandarota idzi kana unota 6, 10, 40, this is 61,000 blah blah, and you say, how long does it take to save 61, or how much do I have to save each month in 10 years in order for me to save 61,000? Maybe if you save £200 per month, £300 per month in an ISA account, in a shares somewhere, it can help you to raise a saving which is equivalent to that figure. Hatidi kudaro isi toda kupfuma quick. No. Look inside yourself. Your insecurities, your fears, your doubts, your thoughts. Zvatinofunga, vanhu tinofunga zvakawanda, munofunga zvakawanda vanhu imimi. Zvimwe zvacho zvisina kana nematuro ese. Dai vanhu taidanana pasi rino iri, chimbofungidzirai kuti dai taidanana pasi rino iri, upenyu hwainge hwakaita sei? Upenyu hwainakidza. If every one of us was loving and kind towards yourself, because zvakakosha mufungi kuzvida iwewe, kuzvida. Kune vamwe vanhu vakazovenga, kune vamwe vanhu vakazvivenga zvekuzvivenga zviya. Why? Not because they want to hate themselves, but nekuda kwemacircumstances mukati meupenyu hwenyu. Because to be honest, munhu wese akazvarwa akazara nerudo nemufaro and everything. Babies, when they are born, they are really bubbly, happy and everything. They cry, they shout, they do all things. And it's only when we begin to tamper around with their emotional well-being, when we begin to tamper around with their environment, when we begin to expose them, to show them not the right things, where they begin to feel bad. Let me tell you this thing. Kune vabereki vanotuka vana, kune vabereki vanotuka varume vanotuka vakadzi vavo, kune vakadzi vanotuka varume vavo, kune vamwe vanoshaudha maneighbors avo and so on, vakomana vanotuka vasikana vavo, vasikana vanotuka vakomana vavo, vachidanana.
tell me, just tell me, just tell me, just tell me. Munhu akakudza kuti uri imbwa yemunhu iwe, uri imbwa yemunhu, uri zidofo, haubatsire, wakashata, you are daft, you are ugly, you this, you that, calling each other names. Imuchitaura kuti munodanana. How can you do that? Just tell me, just tell me. Wana baba na namai wakumana na wasikana, that's who I love. Zvinenge zvaita sei kuti munhu waunoda iwe, munhu waunoti unoda, munhu waunoti my darling and everything, womutaura kuti uri imbwa, haubatsire, kana kuti haubatsire, uri marara, you're useless, you're an idiot. Chimunangagwa chemunhu, mukadzi wako kana kuti murume wako wozoti ndaenda tsamwa ini ndosaka ndakadaro. Let me tell you, calling somebody a name will stick with them for life. Imbonyatsorangarira kuti munhu akakutaurira, somebody who called you a name, kudhara muri vana, muri chitori vana, muri kumahumbwe muchitamba chichichi, and they called you a name, you still remember it. Kuti ninge uya yakantaura kuti ndiri chimunhu chemanga, uri munhu wemanga iwe, haubatsire, uri mbwa nemuswe wewaya, uri zirema, uri zidofo, and wakazodese, you'll never forget that. Mukadzi nemurume munotukana izvo, mukomana nemusikana, mapartners, unotuka munhu waunoda zvakadaro, you call them such names, and then what? No, ndenge ndatsama, well, I'm sorry, forgive me. They will forgive you, but they will never forget it. Pastor Chigodora, Magadi, they will forgive you, but they will never forget it. They will begin to question what type of love. Rudo rwako rwakaita sei rwekuti pane imwe nguva ndirimbwa, then pane imwe nguva aiwa ndamunhu, ndamurume wako kana ndamukadzi wako, ndakuita sei. It's just like someone who is abusive. You say you love your kids, yet you beat them up, you shout at them, you call them all these sorts of names and so on, and yet you say you love them. What sort of love is that? What I'm saying here is, let us be cautious, because miromo yedu iyi inoprofita, miromo yedu iyi mavisions, miromo yedu iyi magoals evana vedu. Kana tikatuka vana vedu tichivalebla semadofu, sezvanhu zvisingazive zvazvinoita, sezvanhu zvakarasika, chinoita kunge chakanhongwa. Mwana wako unomuti unoita kunge wakanhongwa, yet ari mwana wako. How does that make them feel? You have degraded them. Or kunyango ukati sorry, kunyango iye akazvisimudza kuti no. And I'm saying this, we do not believe what people call us, although we will remember it and know it. We do not believe it. That does not define us. That is how they see us, but that does not mean that is who we are. No. But tiri kutini, musatuke vana, musatuke madzimai, musatuke varume, musakole names. Look at the behavior. Look at the behavior. Nekuti behavior ndiyo yatisingadi. Munhu tinomuda, love your enemy, love your neighbor as yourself. Therefore, munhu tinomuda zvaari izvozvo, zviito zvake ndo zvatisingadi. Saka kana munhu aita behave out of character, hatimuti urimbwa. Zviito zvako iwewe, maitiro awaita iwewe ndiye umbwa. Those are two different things.
mafungiro ako auri kuita iwewe ndeehumhondi, haasi mhondi, asi kuti mafungiro ake ndeehumhondi, maitiro ako ndeehumhondi, maitiro ako ndeekuparadza, but haasi mharadzi. Tikamuti uri mharadzi, we have actually sentenced them to death. We look at the behavior and leave the person differently. As a result, you will be able to love even the sinners. That's why Jesus Christ loved the sinners. Mukadzi akawanikwa achipomba, Jesu amupiwa pamberi pake onzi uyu munhu tamubata, akanyatsozi uyu mukadzi uyu tamubata in the act. What does the law of Moses say? He said, you know it, death by stoning. And they said, yes, she must be stoned. And Jesus Christ, muone kutadza kwevanhu again. You know, people, vakadzi, we always stand up for women. I love Pastor Chigodora. Pastor Chigodora, I always big you out because you stand up for women sometimes. Zvakanaka just kuti madzimai aya munongowadzvanyirira, but they are so. If you look at this verse, murume akanga achipomba nemukadzi, hatisimunzwe kuti akaunzwa apa, pakaunzwa mukadzi, zvoita sekuita kunge aipomba nemuti kana kuti nematombo, yet aipomba nemurume. Why did they not bring the two people? Injustices are always there. That's why makaona ndichiti Paul akange akabatwa nenhau yemainjustices ekuziva pachiro kuti madzimai chete kupa mhosva madzimai all the time. Jesu anoti asina kumbotadza pakati penyu, ndiye ngaatore dombo ateme mudzimai uyu. And everybody went. He separated. Kuti, okay, you guys, you think you are righteous today because maona uyu munhu yachitadza. But look at yourself. Look at yourself. Have you not sinned? It reminds me. I was so angry. Rimwe day tichibva kushopping namaka kuCostco. She said, ndakamboona St. Mary's Stadium here. Ndikati, wakaiona ngataipfuura neko chichichi. She said, no, I don't think I remember. Let's fast forward. So we went through tichiona St. Mary's. Then ndokupfuura tichitoona speed camera. Chiti, speed camera iri notorious nekutora, And tosvika kumba togara zvedu chichichi. 2 weeks down the line, there comes a letter. I've got a speeding ticket. I was doing 45 miles, 46 pano pe 40. So I got a speeding ticket, an option yekuenda kunoita speed awareness. So I was really angry to start off with. How? I was angry. Then I said, okay, it's done. What is done cannot be undone. You can be angry or what. You are not going to change anything. You cannot go to court and win this one. You are speeding above the limit. Then I was thinking, okay, even if ndikaenda ku court ndikada kuti no, this is my first. And I thought, no, it's not my first time that I've been speeding. A lot of times that I've been speeding, but I've just got away with it. So this time I didn't. So I got it. So go to speed awareness and just get on with it. Just do it. So I'm saying, vanhu rudo so harudi kuti tingeti makristu chero mati rudo is universal. Rudo is universal. Love is universal. Just loving each other without calling each other names. Just desist from calling each other names. Just be loving, just be kind, just be forgiving, just be empathetic, just be compassionate, and just be peaceful, and just promote justice wherever you are. Justice inotangira mudzimba dzedu matinogara. Ndo munotangira justice nevana vedu nemadzimai edu nevarume vedu nemapartners edu. Well, some people will say, why is evangelist also talking about partners or girlfriends and so on?
I'm a realist. I'm a realist. I'm not somebody who pretends to be living in a world that is out there. No, partners are there. In this country, it's like the tradition is the culture. Vanhu vanozadza musha kuzadza kuteta vazukuru vari partners. Votofa votoita say, and it happens. So my message is to everybody, because I love you all, regardless of your religion, your race, your color, your ability. I love you all. So the message yangu is to everybody. Message yangu is to you all. Let's go to sleep tonight and dream with joy. Ngatirotei nezvakanaka. Musade kuzviita varoyi. Musade kuzviita varoyi vanoti ndarota ndingi ndakanga ndazvirota izvo zvezvi ndingi kwafiwa kuroya. Kana uchirota zvekufa kuvanhu unoroya. That's witchcraft. Tinofanira kurota zvekumuka kwevanhu nekuti Jesu Kristu rumuko. MaKristu anorota zverumuko. We are warned of the dangers to come, and we warn and we put things in place to try. Do you know the risk assessment, risk management? Amunoziva risk management. Vazhinji taita tadzidza tafamba risk management. Kufanodzidziswa. Saka kana tadzidziswa toitei. Izvo ukatarisa zviroto zvaitaurwa zviri mubhaibheri zvaitaurwa kunzi zvinorotwa, zvinhu zvaizoitika, mavisions, zvinhu zvaizoitika. Manje vanhu vanhasi vakuti kutongorota izvo zvine kubva zvaitika iwo mangwana makuseni chaiwo chaiwo. And some people somebody saying the volume is too low. Sorry, I don't know what the problem is on, or possibly that's on YouTube where the volume is low. I'm really, really sorry. And I don't know. I will try to speak a little bit louder so that you can hear me. And if that's better, great. So that's it. Atisi varoi tinorota tiri kudzidziswa, and we manage the risks. Saka let's go to bed titi tiri kuda kurota zvakanaka, tida kurota zvakanaka, positive. Patinorota zvinotyisa, ukarota uchidzinganiswa neshumba, unodzitya shumba here? Kana uchitya shumba, kana waenda kugame park, pauchaenda kuholiday ukaenda kugame park, stay away from lions, right? Stay away from lions. Haikona kugara padhuze neshumba. Iwewe panoti vamwe takuenda kunoona shumba, iwewe ita ini ndoda kunge ndiri kumashure. Don't be at the forefront, right? Ndokuziva zvekuita neshumba. Ukarota tsaona yemotikari, kuchinzi kuri kuitika tsaona, iwe uchiziva kuti uri driver. Kana uri kudriver, hazvisi kunzi usadrive motikari, asi kuti uri kungonzwa paunenge uri kutyaira motikari, be aware of what you are doing. Be aware of your surroundings. Be aware nezviri kuitika, kuitira kutiwo unge uchigona kumira nekukurumbidza. Because to be honest, that's all. Ndizvozvo chete. Mwari wakuitirei zvakanaka. That's about dreams, and that's about everything. That vana vaMwari ngatisararei pabasa, ngatimuke kana tichinge tiri pamabasa, kuitira kuti kana totaurira vanhu zviroto zvedu hazvizotidzingise mabasa, because tinogona kudzingwa mabasa. Mwari wedu gari wakuitirei zvakanaka. Mufunge Mwari uriko, Mwari unotiitira zvakanaka. We always there open and free for prayer requests. If you want us to pray for you, if you've got any issues, any circumstances, anything. And by the way, we fellowship
pano pa Crossways apa pa St. John's Church, and our services start at 1:30 to 3:30. This Sunday we are going to fellowship tiri ku Brighton kwa baba Nyamamba. So those who want to follow us to Brighton, make a request or follow this page. I also have got a page where you can follow. I usually post my addresses what need to my church services. So thanks Lisa, thanks for watching. That's great. Next time, if you want, you have studied some of this, Lisa. So next time, just feel free to request to join in, and we can share the platform together. Topics I usually post on my page what's coming, and feel free. In talking, hakuna anonzi anogona. Let me tell you, shoko raunofunga kuti iwewe hariponese, maybe uri kurijaja kunewe, but kune mumwe munhu achariteerera. I will tell you, they will say, shoko rakataurwa pai naLisa, one chete rakachinja upenyu hwangu, and that's all we need. So let's feel free to come on air and share the platform together. Pama topics atinenge tichitaura, and great. Otherwise, how is everybody down kumsoro kwenyika? Kumsoro isindistiri kuzasi kunoku. Saka kumsoro koko. Hope everybody is okay. Say hi to Kula, and Baba Chikondora, say hi to family, and everybody else who has been there. Jason Mateo watching to Zimbabwe, thank you very much. You're honorable, much respected, and watching. Afra, my wife, thanks very much. Miranda, my Mzukuru, Teach Sekuru, thank you very much for watching. Vangelinga Zembiango, thank you for watching. And many others there, Tafadzwa, what is Lincoln Matkwaya, Tendai, Nyabani, Gumisai, Guruzi, and so on. Thanks for watching, and everybody else who is going to watch after this production. I know it's a long production. Sometimes, nyika dzinosiyana data, especially in Zimbabwe, people will watch bits and pieces. It stays there forever. You can watch, you can fast forward, watch bits and pieces here and there, and continue to support us, and we will also continue to support you and also to pray for you. And may God bless you. Mozoti kana marota lies according to Ecclesiastes 7 and Ecclesiastes 5, sorry, verse 7. Hanzi zviroto nezviratidzo zvese hazvina maturo, hazvina zvazvinoreva. Ngazvisatidistresa, ngazvisaputsa ukama, ngazvisati unotadza kufara pane vamwe. Just be careful. Just be careful. Do the little. Please love one another. Be kind to one another. Just be forgiving. Just have empathy, and just have that compassion. And compassion, it's going beyond. We have done a lot about compassion. If you go on my YouTube channel, if you go on my Facebook page, there is, I think, a couple of videos that I've done on compassion. That's love in action. Love in action. Kubatsirana. Nekuti kana tikabatsirana, nyika ino inogara zvakanaka. Nyika ino inogara. Dambudziko riri kumusha kwedu kuZimbabwe. Inonzi corruption. Corruption is usually me, not we. Pfuma ndiwe, ngandipfume inini. That's corruption. Mari yese iripo, zvese zviripo izvizvi, ngazviwe zvangu inini. That's corruption. That's selfishness. Selfishness is corruption. Being selfish is being corrupt. Imagine. Zimbabwe yakapfuma, mufunge zvenyu. Tinevhu rakanaka.
kunonaya mvura yakanaka, tine marukova mamwe anoverera zhizha nechirimo, tine maminerals jawi, tine mhuka jawi, tine matourist resorts jawi. Ukada kutarisa kuti now zvese zvandataura izvozvo izvo handei kuSpain, handei kuSpain. Those who have been to Spain, I've been to Spain several times. Hakuna ivhu rakawanda seriri kuZimbabwe. Ndaitoti nini Zimbabwe inogona kuita business rekutengesa topsoil kuSpain. Ikaita mari inoizi, but manje kuri transport ndokunonetsa. Daitenge tiri padhuze nenyanza, we would just ship it. But look at kanzvimbo kadiki kekuSpain so kavanevhu. Marimiro acho avanoriita soka. But isisu tine vhu rakawanda, we can't utilize it. Why? Because we are greedy, we are too corrupt. Mari yese yamunonzwa yakadyiwa kunasa, yakadyiwa kwamarange. If people, dai maZimbabweans vanotitungamirira, vana munangagwa wai, they are corrupt, they do not have people at heart. If they had people at heart, munhu ari kunyakadechi, munhu ari kuzorisoso, munhu ari kunyanga uko, munhu ari kuBedbridge, munhu ari kuBinga, munhu ari kwaMakosa, munhu ari muHarare, they would say, we want to eat this Zimbabwean cake together by providing a service to everybody. Yakanaka. Zimbabwe would be transformed within 10 years. Within 10 years, if it is in good hands, Zimbabwe can be transformed into a jewel of the world, a jewel of Africa. It can. It only requires people. So amufana nemumba menyu mimi, mumba mako maunogara iwe, mumba menyu mamunogara chaimo. Kana mukatadza mumba menyu kubatana kuti mari yamunosenza every time, mukatadza kuti timanage zvakanaka muchiita uyu anoda kuti inini ndinosenza nekuti ndotambira iyi ndikazodaiso uyu achizodaiso muchikakatirana mari uyu achijengesa mari neuku uyu achienda achinodaiso chinhu uyu achinoita sei. Mari yenyu munogara mumba munenge munoita kunge muground so, but muchienda kubasa munenge muri corrupt. If you are corrupt in your house, in your home, if you are corrupt yourself, uchitadza kumanage the little that you have, you are just like Zimbabwe as a country. Topezera kuti maZimbabweans tatongogara. If we cannot manage even mumba medu chaimo kuti tiitewo patinogara pakanaka, tire twese, then tikazokupa nyika unoiita sei? Tikazokupa nyika unoiita sei? I'm just saying, if Zimbabwe was in good hands, if the world, but it is our responsibility, because we dream about these things. We dream about these things, how to make Zimbabwe great, how to make our homes great, how to make our churches great. Vachigodora, Mvundisi, how many times are we talking about how can we make our church, Apostolic Faith Church, great? How many times do we talk about that? How many times? So if we cannot make a small organization look pretty great, well run and oiled, tikazopiwa nyika toiita sei? Ndataurisa. Ndiri kuti nini? Our dreams, we dream every day. We dream every day. We dream every day. We dream every day. What do we do? What do we do with what we have? What do we do with what we have? Zimbabwe would be a great nation if it were in good hands. But let us start from the little that we have. Let's start there and then going out. You know what? I am sometimes really, really angry towards my own party. Kuti, we are in control, we are in charge of all the major cities in Zimbabwe. Let's make them bright, beautiful, lovely, wonderful. Ngatingombononga imapepa chete.
tingochenesa maguta acho kuti ngatingombo let us just mobilize the people, tingonhonga mapepa, tingomeka sure kuti mvura yako yozonaya kai madrain ese akachena, because cholera ndiyani asingaziva kuti cholera netsvina zvinodanana. Let us just clean. Isuwa vanhu tingatadza kungonhonga mapepa here tichaisa mubhini, just providing bins. I think we can do that. We can do that. We can. So tiri pazvidiki hanzi matarenda, the parable of the talents. If you are not faithful over smaller things, what about big things? It will become a big challenge. So let's start with the small. Wherever we are, in our homes, let us organize ourselves. Tobuda kunze, toramba chibuda, kudzimara tasvika at national level. I will tell you that Zimbabwe inoita nyika yakanaka chaiyo. Pasino riri kuti batsira maZimbabwe. Sometimes it pains me. It pains me. We will come back to that. We will come back to that one of the days and say, you know what? We need to take up arms and fight. Ephesians 6, chapter 10. Take up the armor of God and fight and protect yourself. Nhumbi dzemukristu dzekurwa nadzo. Mwari warira wakakuchengetai, wakuitire zvakanaka. Pastor Tikodora, thanks very much for being there and listening, and may God bless you, and please dream big and believe your dreams. Nera Jesu. Hallelujah.